Muzuva nasi tauya nenyaya inoita angati pamweni fiction kana kuti ngezvemumovie. Zvimweni tinondozvizwa zvichibhuyiwa tichifunga kuti hazviitikiba. But today we've got a story that is different, a story that will probably help you change your mind. Ngemwe nguva utofunga kuitira umwe munhu zviro zvakadarozvo. Ngoma munoti bani? Tinotamba makadiko ngoma. Ndakasimba inini. Zita ndiani? Joseph Kumbweya. Joseph Kumbweya. Ngoma Joseph munobva muri ngechipapi? Akatsuru 14 village. Katsuru iri kuri? Katsuru iri kudhuze Mount Zuma. Mount Zuma. Petakuona nichisvika masvika muchiti rumwe ndine dambudziko rendinaro rendoda kuti ndinge ndinoona kuti ndabatsirwa sei. Mungakwanisa kutitaurira here kuti dambudziko remuri kusangana naro imwimwi ngerei kana kuti ngeripi? Dambudziko randiri kusangana naro inini nderekutizwa nemudzimai mukati menu. Anditiza kudaro anotiza nemabhuku angu andinopisira rora rekumba kwavo. Ndazomutera inini kumba kwavo inini vabereki vacho vanonditi ita unotora pfuma kuye nayo. Ndichidzoka kumba kwangu ndichinotora pfuma ndichienda nayo. Ngopedza mubhadhara zvitonzi takura naye nemhuri yenyu muende kumba. Zvakadaro paanonditiza ipopo anondisiya akandiroka kuti handina umwe mudzimai wandinochakwanisa kunge ndichisangana naye. Mama ndikuwa yakareba sei muina maikura? Tatowa nenguva yakareba tine vana 7 now. Vana 7. Saka apa vakazotiza kana kuti vakakusiya iwe chiende kumba kuvabereki avo mama nevana vangani kana kuti mama makore mangani muri mese? Takatange 27 years muri mese. Saka kuenda kwaakaita echiti urusimuka kubve pamba pemakazodzoka uko muchiti tazouya tikabhadhara mari makataurirwa here kuti ngei anga afunga kumbosiye musha wanga ane nguva yakadaro nguva yakareba kudaro aripo echichengeta? Handina kutaurirwa. Kuvabereki akatambire mwana handiti mubereki kana echitambire mwana kubve kumurume unotaurirwa kuti chindadzokera ngechakati, haasi kutaurirwa here abereki ake? Vabereki vacho kana vakataurirwa vanogona kunge vakataurirwa, asi inini panguva inozosvikawo ini kumba kwavo ndichindatera mhuri yangu havana kwavakakwanisa kundikadzika pasi navadzimai vangu kuti vanzwisisewo chinokonzeresa kuti mudzimai atize kumba chii, vanongoti bhadhara pfuma. Ini ndonyanya kunotatise both sides of the coin tichiswisisa. Iminiwo mafungire enyu sekugara kwamaiita namaikuru pane here zvemunoti ngeimwe nguva ichi neichi ndo zvakaita kuti munhu anga echifunga kuti aine nyamba handichatodi wanana yacho ndakwendawo pabababai? Inini papa andondinetsa nekuti uko hakusiri kutanga. Ndatova ne5 years zvichingoitika. Saka pavaimbotiza vaimbondidzosa kumba kunotsvaga mari, ndaimbodzoka ndingokwara ndoenda nayo iri mari. Sezvakaita last year ndakanomutora anga anditiza ane 3 years 7 months atomborohwa nomumwe murume achibva kudzoka pamba. Nyaya mukutaura inyaya inototi shungurudzi. Muri kuti imimi mainzwi uyai mubhadhare pfuma handitika munhu wakarorwa futi ari kumba kwavo here kana kuti ari kwenyu? Ari kumba kwavo. Ari kumba kwavo mabhadhara pfuma. Abereki acho akatambira here kana kuti anga ari mapoto? Kutambira mari pfuma yemunhu wacho muri kuti wanga arorwa kuti titi munhu arorwa. Inini handizozivi kuti vakambotambira here pfuma. Chandinotongoziva ndechekuti akatombonogara nemunhu mukwavanhu. Aina kugara nemunhu information yacho makatoronga muinayo? Kana vana vangu chaivo vatori nayo, vana vangu vakanga vakanditiza navo vakara vana vangu vakatombonogara nemumwe murume iyeye. Imimi mama moti mungotore munhu wenyu akadaro? Inini ndakazotodzoka komutora atozorambwa futi kubva ikoko ndangoshingirira kuti mhuri yangu yotsakatikira musango here. Tiripo pamataura nyaya yekuti imwimwe pane dambudziko rekuti muimba huru hapana tichakwanisika kuitika. Izvi makazozviona riini kuti apa ndichakwanisa unga ndichiita zvimweni zviro? Ndane zvimamanda
So far ndane 8 months kubereka. Saka panoperawo 8 months semunhu unenge wakambotsvaka wakuona kuti zvakamira sei. Saka pepe akamboenda mukaenda imimi kunobhadhara mari kumba zvakazvitori right zvakanakisa. Zvakazotanga apa pa 8 months ago. Mashure okubhadhara last year. Zvakazvatomboyi pa 5 years zvinenge anenge achitongosiya akandiloka. Pa 5 years akanditiza. Anenge achitongosiya akandiloka. Pandinozoteera inini ndo pandinozi uya nepfuma. Saka iko zvinhu ndakamboti vanhu vakusvora mari yandikuvapa here. Last year pandakazoteera inini last year ndakabva ndaenda ne1400 nemombe dzangu 2 dzinotsika nembudzi dzangu 2 dzinotsika. Vachibva vakashira. Kwakubva tauya kumba. Patakauya kumba ndakabva ndaita 8 months tiri tese kwabva anditiza kusaizvo. Ndinoti ndike ndinofunza chimwe chiro. Chikuti right tiri kuti imwe muri kuti ndiye. Chakakutatidzai kana kuti chakaita kuti muziye kuti ndiye uri kusunga chii. Because kutarise kuti magariro mamaita mugore ese muri Mesaya nidika. Semunhu wemurume. Zviro zvekuti zvinokona kuvhiringidza pfungwa dzenyu. Ende tinoziva kuti pfungwa dzikavhiringika iko kuimba huru hapana chinodi chinoitika. Chii chakazokuita kuti muzive kuti ndimaioni naye akandichiya. Ini chakaita kuti inini ndizozviziva pavakatanga kundiita saizvozvo. Vakatanga kuita 3 months. Ini pa 3 months ikoko ndaitombotsvagawo sababa kwakuona kuti zviri kuramba. Ndobva ndazoteera ikoko. Pandinoteera ikoko ndichinzi uya nemari. Ndidzoka kumba ndichingobhadhara. Ndichingopedza kubhadhara ndakatoona imwe mukati yakatofaya. Okay. Yakafaya muri ikoko kwere kana kuti madzoka kutobva ikoko kutotangira tiri ikoko kusvika kumba. Namaifana. Makazongoedza here maifana acho aripo pamba kunze kwacho. Kwete. Amuzi kuedza. Mwainoti zvafaya. Alright. Saka wakadhubuza kuti ukupume munhu uri kupumwa kuti ndiye wakashaisha. Saka tiri kuti mari iri kutorwa ndiani wakasunga. Abereke mukadzi wenyu here. Because imi muri kuti pese pemunoendese mari. Kuibaya kumombe zvakusenza. Chazotonditumawo kuti inini ndiuye kuno kunditsvage rubatsiro. Umbe inini pfungwa dzangu dzakutoona sekuti urongwa hwevabereki hunosanganisira naiye mukati. Nenyaya yekuti inini pandinoenda ikoko kuti vave vaine nguva yekuti gadzika pasi nemudzimai wangu kuti vambotibvunzanisa kuti chii chiri kunetsa kumba kwenyu hapana vanongoti uya nemari. Saka ndo chakaita kuti ndinonyatsa kuona kuti urongwa hwevabereki nemwana wavo. Right, wenyu uyu wemakarora. Makamomutaurirawo here kana kumubvunzawo kumuonesa kuti watombozvionawo herewo kuti pese petinongosiyana hapana chinoitika. Ndazondouye kumba kwenyu ndikakutora zviro zvese fire. Ndakatombomuudzira kudaro. Akati ivo famba uone kuti nyama dzenyu dziri kurwadza. Fambira nyama dzako ndiwo nyama dziri kurwadza iwe. Alright. Anzi ruzo runongodiwa unogare padoro. Ndio matauro. Right. Then tiripo baba imimiwo semunhu mune hama here vakoma vaningina. Bana sekuru. Iko bana sekuru kwacho hakuna here akaitawo echikuru. Alright. Okay. Chandakabvunzira nyaya iyoyo inyaya yekuti ndaida kuti imimiwo semunhu waunoti pamwiri pangu pane zvisikufambi zvakanaka. Mwakambode kuzvitsvaka here. Ndinozoti kazhinji amweni anoenda kumachechi, amweni kuzviprofita, amweni ndo anoendawo kuchana. Imimi mwakamboenda here kunozvitsvaka tisati takumhana kuti ndo arikuti kwamakasvika makazwii. Zvinongodzi mudzimai wako ndiye akakuita izvi itsotsi. Asi kuda kudzoka atadzoka izvi ndezvo chitsotsi zvaari kudi zvaari kungoita izvi. Okay. Saka ndosozwa amweni echiti kune anozwi back to sender. Hamuna kumbozvifungawo here zvekudzosera kwezvakabva? Ndakambozvifunga ndikambozama kuda kuzviita zvikashaya basa. Hazvisi kuita.
Alright. Ningati kubva pakatanga dambudziko iri ndinoziva kuti kazhinji vanosenze mari. Mune mari yakati masenzesa here kuda kugadzirisa dambudziko iri kana kuti pane here vakamboedza kubatsira? Vakawandisa. Kubva pandasanangudza pavakamboita 3 years 7 months ndaitongofamba ndichibuda mari kusvika ndazoita pfungwa dzekuti ini ndatoremerwa neupenyu zvakutongondiremera zviri nani inini ndingotsvaga pfuma yacho ndiendese ikoko pamwe zvinhu zvingandirerukira. Ndobva ndakazowana mari ndi pandaenda ne1400 nemombe mbiri dzinotsika nembudzi dzangu. Alright, tiri papapo takupendera hedu. Ndingada kuziva kuti pfuma mati mapedza here kubhadhara? Handisati. Alright. Tingati pasara zvakawanda sei zvetingati ndozvichanga kusungirira here? Danga ndorwa ndasara nawo. Alright. Asi zvimwe zvese izvi? Zvimwe zvese ndingatoti pandakatoenda gore rapera ipapo zvakafanana nekuna mari dzana mai dzimwe dzese ndakanga ndadzipedza nezvadzo. Pandakazodzoka inini ndichiti ndinotangirira patakasiyira tonosidzana futi papi, ndakabva ndatotanga futi kunobhadhara mari dziya dzandakambobhadhara dziya kutangira ipapo nokuti iwo akanga kuti mabhuku edu hatisisina. Ini angu andanga ndinawo kumba kwangu akanga atorwa nemwana wavo sezvakangoita saizvozvo izvi. Mabhuku anototaura kuti ndakabva kogore rapera handitorina mabhuku. Then pane nhau nekuti ndinoziva pemunoende kunorora imi tina samukuru iko kwana maikuru angu kuna tete. Have you ever approached vanhu ava? Because samukuru ndiye unokona kuenda kutaura namai nababa amaikuru. Tete ndo anokona kuenda kutaura nemwana wehanzvadzi yavo kuti shamwari uri kuzvifambisa sei, makambovataurira here vanhu? Ichocho chokwadi. Tete wake ndakamubvunza iye akati isu hatina tete. Ndoenda pana samukuru wangu inini ndisabhuku wemunzvimbo mavo imomo. Saka nyaya yangu yese anotoiziva. Ndinotomuonesa kuti kumba kwangu vadzimai vangu vanditiza, asi zvavanditiza vanisiya ndavakanditi lock system yangu. Saka ndandati tiende kuti muende kumunonzwa kuti zvakamira sei. Iye anoti inini handiti izvozvo, changu inini kuti wauya nepfuma toendesa pfuma ndo changu inini, idzi nyaya dzisiri dzangu. Ndozama kuda kungomuonesawo sekuti ko chinonzi samukuru enditi kuti panenge paoma paya wogadzirisa here. Handizvo zvinoreva samukuru. Iye anoti kwete hazvizivo zvandinoziva here. Saka sezvo mauya kwetiri seDiamond FM, rubatsiro rwamanga muri kutsvaga imimi kumhuri yeZimbabwe rubatsiro rwei? Rwekurokonorwa kii yandakaisirwa panyama yangu. Alright, so you have heard it for yourself. Musharuka wachema zvitoriyo tinosombozvizwa zvichiza zvazoitike kwakati, asi rwendo rwuno zviri panapa. Ngeimwe nguva utoripo unokwanisa kunga uchibatsirana nemusharukwa uyu. Vanoda kuti vakubatei kana pafoni vanokona kukubatai sei? 0788 20 30 74. Alright, ando pamunokwanisa kubatsirika. So ngeimwe nguva muripo kumachechi vanoita zvematare, soko randoyana mukomangeri kuti ndode kulokonorwa pendakalokiwa paya. And of course, do remember to share this video, subscribe. We are Diamond FM, always on top of the game.